Madiwa. Bobo. Ona chimbonditoreka picture ndambosendera baby rangu. Ora gaiti kuna mi ndo zvedu manje. Jesus is Lord. Ayé mi tèmi bá mi. Keep quiet. Majabu. Datora. Apa chamatora ka? Datora. Amatora chini. Matora chiva. Ndati ndakazinama, ndokunama. Mamtora ne babi. Naba pasasa. Makamchingosvitsa makamera mukaenda kusofu muenda front. Aiwa, andoni mizere kuti ndi kuname apo. Ini ndichitozvindira kwana chitoini. Iye mudharayoka. Aiwa, ko wakuenda kupi uzinonipa mari yangu. Auna kana kumbodibhadhara. Kana kumbodibhadhara. Time yekubasa wakwanimisa nguva yese. Iwe ngoita ukazvinama undinama ukazvinama. Wandikumbira kuti nditore. Aiwa, kushamwari. Zvekuogwa panapa atihodi manje.